Veruzhinji rweZimbabwe nebasa guru ramunoita rekutitsigira. Tinotendawo zvakare neveCapital Studios nokubata kwavakaita nesu. Totenda vana vechikoro vakagona kuburitsa mutambo uyu kuti uvepo. Tinongotiwo rambai muchitisapota. Muri bwanji antu amuZimbabwe e, zikomo kwambiri ni sapoti yanu niganiza drama iri munakondwera nayo zikomo. Siyabonga Zimbabwe omuhle kuwe wonke uzulu ngokusiphathisa ukukhupha umdlalo wethu omuhle kangaka liyale lihambe lathi siyabonga kakhulu. Thank you very much Zimbabweans. We thank you for your great support. We would like to express our utmost gratitude to the Ministry of Primary and Secondary Education through Sanyati District Education Offices, Mashonaland West Provincial Education Offices and the head office. We want to say thank you very much guys. It's because of your support that we have managed to shoot this production. Thank you very much. Tokutendai mhuri yeZimbabwe nekutikurudzira kwamunotiita muchiona mitambo yedu. Inini pamutambo unonzi Newcomer ndini newcomer wacho. Tinakirwa nemutambo uyu. Makadii zvenyu? Makadii? Tikabatsirana sei nhasi? Kutsvagwa nzvimbo yemwana grade 6. Panapa nzvimbo iripo fees yedu yakamira sezvizvi zviri 30 dollars. Ko munin'ina wababa vako unomutani? Eh. Baba munini. Baba munini. Anoti dash kuna baba vemukadzi wake. Eh. Tezvara. Anoti tezvara. Ko mukadzi anoti kudii kuna baba vemurume wake? Pane mukadzi. Oh, uyai wotifambisa. Amai vanoti Jesh kumwanasikana wavo wakarodzwa Alice. Makadii? Tiperi makadiwo. Inoitwawo mai Nyaruwe. Ndauyawo nemuzukuru wangu uyu. Ndarairwa kunzi auye kuno mu6 red. Yewe chisikana. Unonzi ani kwewe? Pinda zvako mukasi. Unogara zvakanaka. Mozoita zvinhu zvedu zvako. Mukadzi anoti Jesh kuhanzvadzi yemurume wake. Juliana. Mukadzi anoti vatete kuhanzvadzi yemurume wake. Waita basa Liward. Tine mwana mutsva apinda muno wamaona uyu. Simuka nyuka. Takuonawo. Takuonawo zvakanaka. Newcomer ndo vana shamwari dzako idzi. Wotambaonawo zvakanaka handiti? Uchivaudzawo zvekwawewe uri. Chigara zvako pasi tidzidze. Eh, toendera mberi Liward wasiira papi? Pa number 4. Pa number 4. Saka tapinda pa 5. Bwanji nanga nzatu. Ah, ko ndimwe asikana. Ndiri Ah, kambani timve. Ah, amakeni kuruzevha uko. Simbani timve. Ah, kuruzevha kuri bwino. Ande, muroneka. Kuri bwino. Mpinyika bwino anzatu. Munozanje. Eh. Ndiri reti reti. Eh, muri bwino anzatu. Ah, musadere. Abashu. Eh, ukaona muntu tereka. Eh. Kuti nentchito yathu iji inatoenda sobwino ka. Ah, manje kudya. Ehe. Ndokuniyose. Ko ni boundary ka yapinga ah. kaniko kweja. Unongoziva ka mabasa edu aya. Ah, mai mwana. Unongokonektana ipapo. Ah, ndazosangana kana sekuru. Asekuru amenaja. Ah, mawani. Usadaro undipa shungu. Ah ah. Eh? Mai mwana kune yese. Ai, mini zvondirwa. Ndakazopiwa nasekuru ivavo. Kawani. Eh. Kawani. Ah, unonyepe. Kungovhiringidzwa chete. Eh. Kungovhiringidzwa chete. Kawani. Aenda muntu. Ah, muntu aenda sagona. Sagona muntu. Saka ndifuna kuti sauka shuwa kambani imwe. Saka ndifuna ngokurangiza. Kunirangiza kana kuti kunisiyira. Eh, asi ufuna kusiyiriwa? Eh. Ah, kuma panidza kusiyira ka. Iwewo zvaunongoita chete. Uyu kawani. Kawani. Wese akuvhiringidza. Kana mamuna munyumba. Kungoshupa kuti anonoka ufika kunyumba agona kuti kana kuti chanjani. Kungoti tsoti kupera. Ipapa ikakaka zvishoma shoma chete. Usazowanza aka kunge zvawakamboita paye. Aiwa, kwanza. Ah, nikuzivana mani. Kugumbuka. Ah, nikuzivani. Kugumbuka vasikana musadaro. Aiwa. Iwewe undati Baba vepanosa chete. vatyiri. Andakapedza navo. Andakasota. Ah, ndakaona paye zvavaiita zviye zvekupenyereka. Kana mumba ndowasiya vatsvaira. Unondudze? Ah, wakagona. Kana kagara. Wakagona. Apa cha unamboserese watenoti. Saka iwewe aka usangoshiya. Andikanganga. Andake ndikangokaka. Ehe, aiwa. Aka ndangokusirawo. Ehe. Saka mari yacho zvaida. Apa sasawira soka. Ndikupawo mbijana. Ah, mene unongoona kuti ungatite svika. Anzatu pagokwe apa. Aiweni pagokwe ndipakurupirire. Agokwe. Ah, gokwe pamene apa pandinaenda apa apa. Ah, amai. Aiwa. Imafuna ina kosodei. Kuti tinyatsokugara pasi. Apa mutimangira Tigambe amake imwe ka. Nawoso ababa ya. Handina kusirana. Ndo pasuru chaiyo chaiyo. Ndiyaona rokwira nayo. Saka kumanyemura bhegi wose kubwezera. Angaone. Even vikuru kuzvira bhegi. Aya nkurani. Ngatite mundibuditse asi. Ko wakuda kutoenda. Chimira kanisa apa. Ndikabude nako. Uchenjere. Haukurumidzi kuenda. Vana Handisi kukusvikisa kure ke. Handiti ka. Aiwa chitondiperekedza. Ndachida kuti ndimbokubikirawo kasi munhu akabva kumusha. Zvekubika asikana ka. Kosaka kozvibora unonitumira ne. Aiwa zviriko ndakauya nazvo. Ko adi ngouya nawo munyezi wacho. Ah, ko waune. Ah, ndounda ini. Ah, mira ande. Makwenda kuchikoro? Ah, magezi here? Tagezwa sisi. Tsvina kudai so. Ah, bvudza polisi here? Dzapoliswa nasimene. Kuumesi chichi. Tsvina kudai so. Ah. Eh, newe mero. Ma. Vana vagezera? Eh, vageza. Ah, saka kutonotaka mwana mudiki inini. Asingakwanisi kuona kuti vana havana kugeza. Tsvina kudai so. Newe melo asi unoshura. Eh? Uri kuona mari yeiko panapa iwe? Asi uri kuona ndina basa reku basa remari kani? Kurumidza kutora vana vanogeza. Iwe nyukama uri right iwe. Nyukama enda zvako kuchikoro. Eh, mesi napita ende munogeza. Ah, usiyane nazvo melo izvo zveusimbe izvi. Ah, musikana uyu ari kuda kutionererwa. Mando zvandisingade izvozvo izvi. Kugaya hora zvima ndikasvika padeni ka pane madhiranda unombotamba Every day tongotamba tese asi nhasi uchati utambe ndazvo. Hatutamba tese sha ndambokuvenga Ah, ndinotamba bhora shamari. Ah, baya shangu Ah, sha zvikasi uchati utamba neni. Tamba newe sha. Tamba newe. Hede. Ndinotamba hadzo bhora. Bhora rake ndoriona. Totarisa. Kabe kasvika kanaka. Atimbomaona madofu aya aitwa nana newcomer kubhodhi. Sasa kuuya here? Pamwe ari kuuya kutozowanikidza. Number one. Number one. Hani kana feziwa. Kubva grade 1 kusvika grade 7 achingoita number 1. Ndakakairasa. Ndakazviri pano pano paneni Eliza. Yatoticharenja ndati chikunde sesare dzepano. Iye panapa takaparwa. Ndichienda angotamba bhora. Ah, naiwe Elisa. Maoko asina kana simba aya. Ndochiiko icho chichi. Nyukama. Uya zvako. Ndauya nete. Ndinongedzerewo zvako patebhuru. Kwete zviri kuitwa neiyi anoita kunge chituta uko. Uchiita kubata bata kubvira nguva yako iya iya ndokurongedza ikoko. Nandidi zvemunhu anoita kunge asina simba mumabhonzo ini. Rongedza zvako mwanangu iwe. Chitasaone kuchena kwakaita. Tasanyuka moyo. Hamudzidzi kune mwana anogeza uyu. Tarisa zvawakaita iwe. Chiripo chisina kuainwa. Wambo yakambo aiwa uniform. Yakaiwa. Ndiana kai. Kwamai ako anoita basa rei? Ndovanokurega uchiita zvetsvina zvauri kuita izvi. Tarisa uyu mwana anobva kuvanhu anoratidza kuti abuda mumba iwe uchange wabuda mumwena. Iko ndokurongedza patebhuru chaiko chaiko kutotonetsana newe. Ibva padhuze naye apo nokuzadza tsvina. Tarisa zvakaita uniform. Udze mai vako vakushambidzewo kana uchiuya kune vamwewo kwete zvekuuya wakaita tsvina kudai. Ndakugara kunzvimbo kwako. Usauye pano patebhuru pangu futi. Uyu newcomer uyu kubva nhasi ndiye akurongedza pano. Iwe urongedze patebhuru pangu zvakanaka iwe kwete kuita sebenzi. Eh, achiyera maskera here kauri sei kuchikoro ndidai ndanzwa kuti uchakurumidza kudzoka nhai mwanangu eliza ndingadai ndisina kusuka ndiro idzi eh? kona ichiyera ko kuzenge makasuruwara kudai hinda marwara here ko Uya anonzi newcomer anenge achingofevhiwa namedam zvese zvandaiita handichazviite. Simuka ichero. Simuka. Asi anokurovai? Aiwa. Eh. Zvese zvandaiita kurongedza patable zvandaidya zvese ndiyakupiwa ndikangoda kupinda padhuze naye zvamusvebera unomuzadza tsvina haugezi unogara uchinhuwa ndofunga number one handitomboitori chaiyo. Number one ndeyako Chihera. Urikuzvinzwa? Number one ndeyani? Mira apa. VaChihera. Iye munyuka makamboita seiko? Nyarara. Nyarara Chihera. Mira apa. Nditarisei. Ndombomuona Chihera musikana iye akushungurudzai. Newcomer uyai kuno aChihera. Handishungurudzirwi mwana ini aChihera. Achihera. Mirai apa. Tarisai. Eliza! Eliza! Newcomer. Afternoon wadyeiko pabreak iwe? Ah, nhasi handina kutakura. Asi wagoga vana kukupa? Ah. Mune mabhanzi arimo nedrink wongodya wopedza wozobvisa malunch box ako class. Alright. Ndiye munyukama wacho. Ah, kutopiwa lunch box wena. Ah. Kutosiirwa koko. Ah. Wangu mwana ini. Haana chunhu. Handinzwaro. Eh. Ah. Hausiri waipukuta tebhuru here? Hausiri waidya chikafu chaisiwa namedam? Zvese ndiye atora. Manje ava kana madam ava vandiziva. Alright, vanongondiona muroad ndichipfurana navo vanoti wangu moyo chena nditi. Manje ndoda kumuratidza handiitwe iyoyo ini handitambwi iyoyo ini pano manjenjenje handiitwi izvozvo hakuna zvakadaro uyu ndomupikira nami vangu kudai so hande mwanangu. Ha, zvimadrinki zvenyu zvichatihwisa nyongo izvi. Nhai vakomana. Ndikaika kunwa kana zvichihwisa nyongo. Ko ivo vana venyu vanombodzoka rini kwa? Hanti vakanzi vari kuita svondo here? Svondo rose vari kutrip? Eh. Oh. Ah, saka vachambonakirwa. Zvino zvekungoswera pamba izvi unoziva ndandati sezvo nhasi pana vasipo kudai ndimbonoona hangu bhora uko panongoswera ndakarinda mukadzi pamba zvingaita izvozvo. Ah, wakufarisa manje. Ndosvika ndikaikutura TV iyoyo ndikadira vanhu madhaka vanenge vachikuona vanenge uchiona navo mumba hamuna TV umu. Nhai mai Mesi. Haikona kuti pwai mwese pwai mwese apa. Gara pano neni. Kuda kunonzwa zvinyaya zvisina kana nebasa rese uko. Kumagosa kwamusikaguti. Kunoonawo nevamwe Vamwe zvemubhawa. vapi, vamwe vapi? TV TV, Madrid Bhora Madrid. rinonakidzawo muchisapota ka umwe akakuza yake umwe wokuzawo yake umwe woti Cristiano umwe woti Ah, Messi. baya Zvino panapa pa ndiye ndichiona nani? Ndatadza kusapota nemi. Imi munongondiudza kuti uyo ndiani, uyo ndiBilliard, uyo ndiani, uyo ndiani, ini ndichisapota, imi muchisapota. Zvinova ndaita kukuudzai tinokuza sei bhora racho. Aiwa, kuda pasina kana kunoonekwa. wamunombozi. Kuda kunoonekwa hapana chimwe zvinokuonekwa makatoonekwa Iya kare. nyaya yamakambonetsera gore rapfuura iya isina kana nemusoro wese. Zvinogonde guno ka zvakatooma. Aiwa handichaendi mai Messi. Zvamati ndisaende zvamatotaura imimi kudaiwoka. Aiwa ndakutogara ko ndichaendepi. Toona zvedu bhora mumba imomo. Ndozvandokudira ka Aiwa kana kusatoriona toona zvedu inonzi chienyi. Ndaswera, waswera here muzukuru? Ndaswera, waswera here muzukuru? Ko uyu ndiani waunayo? Sekuru ishamwari yangu yatida kuzondidzidzisa kuverenga nekunyora. Alright, aiwa pakanaka muzukuru. Amuone magona. Nyaya dzechikuru ndo dzatinoda zveisu. Unombonzi ani kona iwe? Ndanzi Yolanda. Saka iwe ndiwe waaticha manje. Ndiwe waakudzidzisa nyukama. Kuchikoro kwangu chitwei? Wakuda kumudzidzisa kunyora nekuverenga. Iwe nyukama, watsvaira? Wakorobha? Wabika? Saka manje kana kuchikoro ikokoko usiri kugona kunyora kana kuverenga kana kudii zviri nani uregereka kugare pano papa. Iwe Yolanda, handidi kana kuona pano zvachese. Kurumidza kuenda kumba kwenyu. Ndimi vanhu vanoita zvisina nebasa rese mubavha uda kutibira pa kurumidza. Kurumidza kubva panapa. Handidi kana kuona kuzezera ndichikurumidza kurumidza kurumidza kurumidza. Ah, enda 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 enda. enda. Nhai mwana wehanzvadzi yangu. Anditi munhu ndiye anogadzirawo paanogara wosuka suka wokuseniseni chimhandara chakangwara wowacha wacha wosuka suka kana mbuya havambosvori. Eh? Ah, zidofo remunhu achi. Nhai muzukuru Ndakatoregera wangu. kubhadharira mari yekutripi yeizvozvo Eh, izvi. Izvi ndevakabhadhara unohwa. Iye zvino wakutikokera vanhu manje kuti vave panapa. muzukuru Handitombodi kana kuona munhu panapa. Chinda Kurumidza unoshanda muzukuru wangu handiti? Ah. Eh, unongoita ita wosuka suka mbuya vafare. Ngaritipindire mbomo rinoita basa. Wakajaidzwa stereki. Zidofo Chienda remunhu. muzukuru wangu. Ah, iwe. Ndezvevana mai.